Okay, muri Zimbabwe, you're welcome to Bombshell Television. Musha ma latest musha zvinopisa. Tinokuchingamidza ine mufaro mukuru ma subscribers edu ne vacho vatiri kukurudzira kazhinji kuti usubscribe pa channel yedu Bombshell Television. Ndinongokutendai nevacha subscribe nhasi wese nevacha like this video nekukomenda mu comment section mese. Ndinongokutendai nongogamuchirai ine mufaro wakaenzerana. So nyaya ndauya nayo inyaya inokashikamadza, breaking news dziri kutendera pama streets e social media right now, kuti levels DJ levels watoziva vanonzi levels ribe na fantano vachimbwa nemaghetto youths vepambare apa. Pane mapictures ari kutenderera vaposta ivo vachiti takadzifambira nyaya dzacho takazongoti tiendewo. Saka vari kunze vagodobori, vakunze vamurapi kana kuti ng'anga, because tiri kuona vakarova regalia yacho vatori mudare mavo. Papicture ramuri kuona iro vakatobata nhekwe vachitombofemba zvavo. Asati edu tane video racho, but pane video futi iri kuita se iri kutenderera. So tell us what do you think in the comment section below. Is it possible kana kuti hatingajudge kuti possibility yakamira sei, because zvinhu kana takuisa possibility takuisa majudgments edu, but munhu anenge ane midzimu yake, munhu anenge ane kwaakabva. But tell us what do you think. Art here kuda kudraw attention yevanhu here, chii chinoda kunyatsoitika pana DJ levels kana kuti maybe vanenge vane rhythm vanoda kubudisa. Yeah, because team re-entertainment iro riri kunyanya kumaZimbabweans vanotanga vambobudisa kana kanomboita kuti atrend kana kanoita ngekari kushoresa wozona abudisa chisong. So tell us what do you think in the comment section. Kuti stage here kana kuti kutamba nepfungwa dzedu kana kuti ndio zvakutoitika manje toita kutoenda kudare.